Azviperi mushe muri Zimbabwe takona kuti maZimbabweans abva auya ndobva angwana mbati aiwa muZimbabwe moratidza kuti mukaitwa maprotest vanhu vanokwadziwa kana nekuda kwemathreats akaipiwa nemutungamiri wenyika. Pane nhau yafamba yatenderera yakunzi aiwa maprotest aya ava kuchiitwa kuZambia. Muri Zimbabwe azviperi mushe sizvamongoziva kuti Zimbabwe neZambia aiwa gore rino zvakatongosheka marelations kutungamiri aiwa hauchawiriraniwe. Tsarapinda mashoko abuda nyonga muzara nhasi noti bo subscribe like kuti na on the bell icon. Noti chipinda kune mamwe mahandles unotonyogwa kuchitoka masviko kuti aiwa President Anti-Mnangagwa is trying to convince kuti aiwa Hichilema asitope maSADC protest. Asi tinoona kuti people they advancing sezvamuri kuona papicture panzi SADC protest, Zambia SADC protest, which means maZimbabweans they want and they are advancing to do the protest munyika yeZambia. Saka vane ma3 main objectives avo avari kuya vachiadvocate pana vachiti aiwa maobjectives ayada kuti afulfiliwe. Vari kuti number 1 Mnangagwa cannot be the SADC chairman. Number 2 Zimbabwe Siomo report must be on agenda. Number 3 national dialogue mediated by SADC. Do anova maobjectives avo vanotara mashoko kuti musi 13 July 2024 vada kuita this protest munyika yeZambia, but they are not protesting against the Zambian government, but they are protesting vachiudza SADC. Muri Zimbabwe azviperi mushe zvinotidzai munori kudii pamusoro penhau iyi because they want kuti Anti-Mnangagwa asaite chairman nekuda kwemaflood elections akaitika pamwe chete nenhau dzecorruption dziri kuitika kana kuti kuabhuswa kuri kuitwa maopposition components munyika yeZimbabwe. Saka chimbotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu, subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.